Tinokodokesai mabuja akanaka tauya nhau dzanyasi zuwa rochishanu mumwedzi uno waGumiguru. Tiringe zviri munhau dzanyasi nyasi tiri kupemberera zuwa rinokurangarira basa hunoitiwa navarairidzi wese. Tiri kuramba tichitenda mabasa makuru. Ndabva ndatofunga ipapa wakandirairidza kubva giredi 1 kusvikira giredi 7, mai marume, mai hama dziripi, mai mabhugu na wakajama. Aiwa, tikuti makaita basa. Kaitiringe zviri munhau dzanyasi. Wamunangarwa nyasi wamhanya kuSouth Africa wadanidziwa chiporipotyo naiye Cyril Ramaphosa akagoti iwe gouya inotiringe tiite katomboka nyai nonyaya yewanhu wako wanoramba wachiborika bhodha zvisiri pamutemo. Rekai tione kuti zvii zvichaburika ipapo. waRamaphosa wanga wari kuparura Border Management Authority yawo munyika maomo inenge ichiringa zvokutekaidziwa kwewanhu pazambuko rose romunyika yeSouth Africa. Kaitigoringa kuti zvichapera sei. Wamwe wagotoreketa wakati peno iwo wamunangarwa ndiwo wagotikumbira waRamaphosa kuti wauye waonane waite katomboka nyai nonyaya yewanhu wari kuti wada kupfika zambuko roBeitbridge kubva zuwa romusomugowera. Rekai tione kuti zvinenge zvakamira sei. Tinoramba takaringa tizokunyepai. Wamunangarwa nyasi wagoisa mudzimai waSibusiso Moyo, Loice Matanda Moyo, kuti aite ndiye muchuchisi mukuru wemunyika, Prosecutor General pachirungu. Rekai tiringe ipapa kuti zvichatekaira sei. Wari kufara wakakwanisa kuita kuchinja bumbiro romutemo kuti pareke kugoitiwa bvunzo dzinoitiwa pajekerere kuti pazosarudziwe anenge ari kuisiwapo. Aidi zvawo wabi yedu wakundoisa wanoda madiri aJorgina. Mapurisa guburika iwo ari kureketa kuti izvezvi watoisa mumazambuko mana omunyika onotiro chirundu Beitbridge, Forbes ropamutare pabodzipo norokubotswana Plumtree. Wagoti iwo wari kuisa chimwe chikamu chomapurisa chinoringa nozvo zvinodhaka zvisingabvumiwe pamutemo, Drugs and Narcotics Unit pachirungu. Ipapa wagototi izvozvi wari kuisa kutoti wakone kumisa kutekaidziwa kwezvinodhaka zvisingabvumiwe pamutemo. Hino kuti wachazvikona chere nokutoti kwedu zvokuseenzesa kamu zviri waripo wanazvo zvokuseenzesazvo. Saka hino kuti wachazvikona chere zvokumisa zvinodhaka zvokuti zvireke kugupurika zvichiuya zvichiramba zvindodaro. Ticharamba takaringa kuti zvinopera sei. Kanzuro yechitungwiza kureketa kuno yagoreketayo kutoti yaakupindapo kare kubva sondo rinouya zuwa rochigumi kusvikira zuwa ro13 wari kuita zvokuita kubaya wapwere chirwere chehumeta makumbo. Wagote kuti munhu pwere wese ane makore ari pasi p5 ngaagoya abayiwepo kare kachirwere kakareka kugoramba kachimukiapo kare. Tikuramba tichizvitenda izvi. Tikai tigoona kuti zvinenge zvipera sei. Tikaramba takaringa dzomatunhu ipapa Bulawayo yagoti ipo kare iri kuti big spring cleanup yokuchenesa guta. Wari kuti iwo wari kuda kuita zvokutoti guta risare rakanaka rakaita kuchena. Wabva watowana rutsigiro makambani akadai sana PPC abva atoita kuwapa zvokuseenzesa kuti wayamurike. Idi zvawo wabi yedu. Hino kwedu buja kuti zviri kuitikazvo zvinosvikawo papi. Tiri kufarawo kunyepai kutoti wakaba mari yoZTB bengi waye mugore 2021 yaisvika mamiliyoni okuAmerica mairi anozviuru mazana manomwe $2.7 million pachirungu. Kwai wanoti Shadrack Njowa aisenza pabhangiro tendai zuze pabodzipona Neverson Mwamuka wese kwai wapuwa mbodzi makore 10 ogara mujere nonyaya yokunzi wakaba. Iye Shadrack Njowa kwai ndiye agofunga zano racho rokutoti aite izvozvo. Idi kuseenzesa mano zvakasara zvakadandi hwii kubira wari kubira wanyika ubira iwo unobva waita kuzvisaiti zviri kumbotekaira sei ipapo. Korera yanetsa dunhu robhikita izvezvi kureketa kuno kwai ragotoreketa kutoti kuchiripe kana pachabikiwa zvokudya panyahwa munhu wese indouya uite zvepanyahwa uende kubeni uke kudzimba dzenyu paribe ari kubikiwa chokudya kuti aje panyahwa. Wakomana kuno wakazviita kweduno tototenda yawe kuti kwedu chirwere chinoramba chinonzvenga tinochida kuti chigouya noroti kwedu tinotandira pamakedekede
zvino zvaita kuvhiringika, asi tiri kuramba tichitenda ipapa kutoti wari kumbozama kuti chireke uramba chitekeshera. Rekai tione kuti unyau hwacho huchasvikira papi. Wano zvibhorani itai bawo rokuyamurawo wambu yenyu. Muwayamure kuti wamwe mvura yakachena, hwi kuti warambe wachigomwa mvura yakasvipa inokonzeresa manyoka akadandi. Zimbabwe Media Commission wagotoreketayo kutoti wese wari kunyora zvokutoti kumbane abhinyiwa pabasa kana ari kumbonyikidziwa kodzero dzache pabasa zvinochokuita nokukumbirwa bonde nokudidi, kwai wese iwawo wagotonzi kana anenge anyora zvokunyepa, anenge aripota zvokunyepa, anenge aita izvozvo, tichatogumisa pasi poshamu. Izvi ruburika makuno yano takagonyepiwa kuti Robson Mhanduwe amisiwa basa, wendo huno pokare kwai DJ Scott amisiwa basa pokare. Rekai tione kuti zvinosvika papi izvozvi pokare kuti inopererepi. Tinenge takandoringa. Bay horse mine vari kuita kuhwadza idi kureketa kuno kwai pari kuzikana kuti wanhu 10 ndo wapfa, 1 mitumbi yavo yakatobuditsiwa, 3 kwairi pasi pozidombo guru saka iri kutadza kubuditsiwa. Apawo wanosvika 1 wari kuzikana ba kuti waripi. Warume zvinoita kuhwadza. Hurumende yabva yandoti ipapa yabva yati national disaster. Rekai tione kuti zvinopera sei, asi zviri kuramba zvichihwadza idi. Toramba tichimba kuti zvinokapsika zvanhadzirika, mitumbi iri pasi iburike kuya pamusoro, ikiwe zvinochiremerera chayo. Tikaringa dzomutambo, Sondo rino PSL yagotambisa mutambo webhora pakati poSondo noZuro. Chikwata choChicken Inn chakaita chibodzi nocho Rentals. Ngezi Platinum ikagoriga chipembere nokabodzi. Manika Diamonds yakajiwa kangoda yakajiwa noPlatinum notwiri kukabodzi. Highlanders Boso yakatadza kujawa komana Shisham wakandoita kabodzi. Nyasi Patamba Dynamos noTriangle dzikandosikidzana 0-0. Bulawayo Chiefs yajiwa nowakomana wanochera Marasha woHwange notwiri 0. Idi pakaita kuoma. Kaitinenge dziri kuitika pasi rese. Nyasi uno tiri kuramba tirimo muno Africa. Sasa Africa izvezvi kwaburika masoko kutoti bhangi rawo ronyika rakange ravhiringidziwa noana mbavha padande mutande wakaita inonzi pachirungu hacking. Asi kwai waribe kuzviziwa, wakatozozvinyepiwa nowanhu FBI kuAmerica chaiko. Warume kwaona zvadande ubva wemaziva kuti makaita kushama, muribe kana chibodzi chakakuchengetedzai, pakaita kunyangariwa. Apa mutungamiri webhangiri ari kutoreketa zvachepwito, kwai kukwidzai ketinoita mari yekubenhutsa iya interest rate pachirungu, kwai kunovhiringa ba vanhu varibe mari nokuti paribe anovakweretesa. Pwa dzakadandi tatadziona ba. Hino kuti zvichamira muchechere ipapa ticharamba edu takaringa. Apawo pokare South Africa izvezvi kureketa kuno dunhu roGauteng rikuita kuvhiringidziwa nomapisira akaita kunyangariwa, heatwave pachirungu. Kureketa kuno apa iri kunzi iri kusvika kupera koSondo chaiko. Kunenge kwaita kupfiwa. Rekai tigoramba takaringa ipapa kuti zvinombopera zvakaita sei. Tichakunyepa iri kuti zvinenge zviri kudini. Tanzania yagoreketayo kutoti izvezvi iri kuringira kuti ichawana mvura yakawanditsa kudarika mvura yainosiyiwana nokudako inonzi El Nino. Wabi edu zvawo dai wakagotipungurirawo imwe kamu zadhamu redu rokaribha rinoti pamagetsi riri zare. Hino kuti zvichaitika chere tikundoti yawe dira rizare. Anonzi Bobi Wine uya wokuUganda anoita zvokupikisa waMuseveni kwai asungiwa atota kubuditsiwa mundege chaimo yakuda kutosimuka. Warume ukaona zvaita kudando zvakaita kunyangariwa. Nokuti wanoramba wachizviitirei izvozvo. KuSenegal wakuru wehurumende ikweyo kwai waramba kusimudza zvavakarambidza kuti kambani yoTiktok isenze munyika maomo. Unobva waita kuona kuti pakaita kuoma, asi ticharamba takaringa zvedu kuti zvinopera sei. Wari kuda kuti TikTok igokona kubisa vamwe vanhu
wainenge isiri kuda hurumende kuti wange waripo padande mutandiraomo. Kuno TikTok yo iri kuzviramba. Rekai tirambe takaringa ipapo kuti zvinosvika papi. Apawo tiri kufara kuti wairi wokuSenegal wanoti Mamebo Gumna Pokare na Wopa Diallo waiwapuwa mubairo wokunyora mabhuku weCairn Prize. Tiri kuramba tichiti makorokoto. Mabuja wanyasi rekai tigumire pano. Izvezvi tichiri kunanzvaka mumaronda okudyiwa ipapa nogara tesare. Zvisvinuba izvi. Asi tinoramba takaringa kuti zvinoperera papi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.